linjani voice rangu rakaja kupera nhasi musi wa2 January tiri kubasa mozviona kakumashure ukoko kuti imba yedu yafamba hoya nekunoku tichiteverera mabrick force ari kushanda zvakare saka tiri kutanga kusimudza mudhuri wedu kushe itakasvika samozviona manje uku ndokune kicheni yedu zvakubuda shepi yayangu pangwati imba iyi idoko ikati no mozonyatsa kuiona radza engori panapa kuti uyaumire panapa jai woiradza yakadaiwo suku vanhu ase kuona kuti asi zvitina zvedu ndofunga ndo zvimwe zviri kufamba wodaiwo so unozviona kuti tsepete kutobuda uko saka pepe patikazinda kuChristmas takasiya imba yedu yapachi yapera slabing yamuri kuona mukati umu slabing yedu zvakanaka kuti yakazopera then apa pavari kuvaka zvataireva kuti drowesa plani munhu vane vachipota vachitarisa bese apa zvinhu zvakanaka izvi vachiona kuti apa pane chakati apa pane chakati zvinhu zvinodi zvinofadzawo zvakare mochitarira apa uya papa amoona double lines dzedu dziya 1 2 1 2 vachienda 1 2 ndo 230 yedu iyoyo nikirikini brick force yedu yataidaiya inoshandiswa pazvitina zviviri takazoisupplyiwa zvinhu zvakanaka izvozvo mozviona manje uchinyasa kuona mukati mese umu ndichamupinda zvakare ndichikuradzai kuti ichi hautitori here iwe unotitori ndopinda muna 2024 nemhasha here vasikana saka wochiona manje bosi uyu aida mahwindo akakura client yedu saka ndo mahwindo amukuona akaiswa papapa pachapinda mahwindo wodai woti ngendedu bedroom for the people for thy people mabricks edu kukasira kupira hwindo yangu rakaita maChristmas ndofunga hoya kunoku wozva zvataireva zviya kuti mudhuri wedu wakaenda mudenga kudai vandiwana kamoto vari papapo nana uyu vari papapo zvakare vana babatanya babaru avapo then wouya wodai apa iyi ndo veranda iyi chitadza kudai saka ndozvandaireva zviya kuti veranda nango ndikadaiwo kasaiwo gumbo rangu pasvika ndichida kuzama ngopinda mukati meekirap kudaiwo ndopinda hapabudi mozviona manje saka iri veranda yedu handi titonopinda nekuseri woona mapindiro atichaita ipapapo futi kuti akaoma mapindiro iwani ouya saka mutsetse uyo amuri kuona mwanenge kuti tuitwiko yapapore apa idpce tukamulaini akamuri kuona apa ndo dpc akashanda saka ndo mudhuri wedu yokushoko outwards appearance hoya kunoku ona manje mukicheni kuti unotopinda sei zvataida kuti padoda masteps enda kuri shamwani handi pataida masteps wodaiwo kuya mukati mozviona kudai uchiinda mukati meimba mako zvobuda wei pandoda masteps ndikasatodonhawo ipapa hoya mukati uya toni kukuratidza ndoyeti 115 dpc yo 230 iyo saka iyi ndo dpc yanachikuradza ikalaini kaikeke 115 ndo kamuri kuona kachibuda apa wozviona saka uya angasikadi kuti zihombe odididi bhoza dasa zvaada kuisa imomo sanongovhura kadhoo kake munhu ototora tavanotora umu ndo muchauya macheya munomu ndo matoti musitting macho munomu kana kuti mudining vanodawo zvakare then apa bhoza pachaiswa lintu zvakare kapasage iri bedroom ndo main bedroom rachoni saka tuma wardrobes twedu kwazi muchazomaona zvaachaitwa mawardrobe achaitwa muno daiwo so kusvika apa kwese iyi toilet yedu iyi ndola tori apa ouya kubva apapo kuya kwese kuno kusvika uku muchaiswa tab neshawa mukati mese munomu ndo mubathroom macho muno mese saka zvakaiswa side by side then wobvapo ino iri rimwe bedroom iyi hamozviona then rino iri futi rimwe bedroom iyi hamozviona manje wofamba babatanya happy new year tuya kuna babatanya korokoto negore dzapa korokoto negore dzapa sister shero
maita basa iripi Christmas box? Christmas box ndoyesiri takairova yese takanorova keke kumusha mafotos muchamaona kune bhenzo zvazviri sei makandoonekwa zvine vanhu vakakufilai vanhu uyei padhuze mutsanangure zvetikunzwi nyaya kuti zvaidii zvikanzii gokwe aiwa gomo zvishuwa muri kubasa rambe makadaro nekuti wani vachenjisi kumaona zvakanyanya kubva kwamuri ikoko vachenjisi vatoti ivo hapana kugara kuno kudzokera kubasa vanogara ndokuri kwauri kufitana newe kuri kubvuma kana iwa zvishuwa kubasa tiriko amo kwakuise godzi holiday yanga inaki uda kuchemera ndaro kwatokuneta